Ndoda ngoti nditaure mbichana handisi kudzivisa panga masvika asi ndiri kukumbira ndichiti nhasi zvakasiyana nezvemazuva ese. Ndori kundinzwisisa. Hatina patinotonga patinodimbuzira nyaya nyange tichiti time. Asi pa 2 minutes nyaya yako unenge wanyatsonzwa kuti ndeyako shuwa. Saka ndokukumbira vanhu bata mabhuku nhasi munonyora nevanotaura ndoda fast chitonga. Chechi2 vanhu bhadhara imozvo. Kana chitonga nyaya hatina favor tarise kuti kwakaita sei kwakadii. Zvinhu zvakanaka ndozvatinongoda kuti tiite sekutiita. Saka ndapedza kutaura ngatifambire nyaya. Iwe zvishuwa ndazvoona kuti nyaya yako iwa zvipira wega kudzoka kumba kwako. Saka tichibva pano nhasi tiende kubhindura ndoda kutengera foni nokuti kafoni kaona kwakatsemuka. Handiti no rimwe line. Handiti no chikafu chomwana. Handiti toona kuti iwe ungazobva sei kumba kushiya kugara kupi kumba. Ndibva taenda kubhindura ndasvika shuwa vanamutengera chikafu vanamutengera anofunga kafoni kataida takakashaya musiwo. Handiti ka vanamutengera rimwe line ndakati chisiya kusaisa line nowaitaura nani namuziri. Handiti tasvika uku akabva aendaurira kumba kwawo ndikamuti mangwana kusindosangana kwasekuru umwe sekuru wakariko kupi kuvillage. Mangwana acho tasvika kwekwe kumba kwasekuru kwekindauya nokafonika ike kuti ndomupe mudzimai. Takangogara ndofunga hazvina kupera 2 minutes muzabva afona pafoni namba nyowani dzipi ziya afona kudaro ndikabva ndati kodayira kafoni zvikanzi ndakati ku namba dzandakatenga nozuro akupona futi apa wadiri kudaro iyoyo. Nditi zvakanzi ndakati enda kudairira panze chibuda munhu abva abuda panze paimva apedza 30 minutes achitaura pafoni. Ndakabva ndamutera ndakati ona kanyaya tainga kwasekuru hatisati ataura nguva yakupedza panze yenda sei yawandisa tidzokere mupi tidzokere mumba. Ndofunga ndabva tadzokera mumba ndibva ataura nyaya yake yese yokudanana kwaita nani nomurume. Ndakati sekuru muno ndirogona kuitwa problem naatezvara chindisvisirei nyaya yemudzi kuti ndo nyaya yakabvira kumba yokuwirana nomurume upi uyu. Handitika ndofunga sekuru vayo vakazoenda nonyaya vaenda nonyaya. Ndofunga takagara tumazuva ndakafunza kuti pamwe mudzimai wangu ateera zvakataura ndikazomuti fona futi umudzi kuti handisi kuda izvozvo. Ndofunga ndakazofona kumurume ndakati nai murume chonharo dzaukuita ndodzipi pamukadzi wangu iwewe. Handiti murume akanditi aiwa asingadi kutaura naiwo ndataura nasisi vacho ndovakanditi ndoda basa. Handiti ndakati kona sisi vacho makazivana kupi futi wataura nasisi vacho kanzi aiwa ndovakanditi ndoda basa. Ndakati zvisinei zvinowanikwa. Ndadzokera kumba ndobva ndafonera mukadzi musi weflight ndakati yatisangana kubhindura da kuti titenge hembe dzomwana. Handitika plus wona kanyaya yako iyi tinofanira kuti tichitaure iye zvekuti ndikuregerei tinofanira kuenda naye kupi kwamambo kuti munhu uyu asazoramba achikutera tasaona kuramba achifona. Ndofunga tasvika kubhindura ndakabva ndabata foni yanga ndamupa nyowani yeye ndibva ndoona nhamba dzemurume dzakasevha kuti date mufoni mupi vanati konawo idzi nhamba idzi dzichiri mufoni mako. Injava nhamba dzichiri mufoni mako. Ndakabva ndaisa meseji nguva ipi nguva iyo inini ndakati masora sei date ndii ndakabva ndakanda meseji nonhamba dzipi murume uyu akabva afona nguva iyoyo zvakanzi kuda kutaure futi iri panhamba idzi. Ndakati muzodzoka nasanditi vauya here amaisabu maisabu kawana kunda kuuya asi vamwe vacho havasati vasvika vari kuuya. Vamwe vacho vari kuuya vanga vachizwa nyaya yemafambiro yavo nasekuru vakazoisawo meseji vachizoenda kuratidzwa namupararano kuti meseji ndiyo iyi yatumiwa namaitindo yokuti iwewe sekuru ndowataurani. Handiti ndofunga pawakaenda kutauriwa vakatongotukwa futi kutaura kwandakazviita. Sekuru vavasvika vasati vasvika ndambuya vati kwavakafona vari pamaitindo vachitaura nyaya yavo kuti iwe shamwari tichisiyana. Saka vasara kumushuva kuuya zvavo nomota pamusoro inini ndakabva kuseni kungoti nyaya yati rembei nguva
Dzechikomba kuseni tichienda pamashopu edu pataundi chipi. Ndakasvikawo ndiraina kuti ngachingwa ndasvika pai takati darekei ndatoenda takudzoka ndasangana nemuzukuru wangu mwana watete uyu muzukuru wangu ndasangana naye apa nditi sekurwere kumi pandaenda tabisika patakwidza pane munyinina wangu mwana anogara patenufu papa asvikati muno mukadzi aigara munomuziva here takati ndomuziva so munhu anga achigara panext mukadzi wanga ndakati munomuziva tikanzi panapa pane nyaya yaitika yokuti pane munhu pakatanga kutaura zvinenge madimikiro chinzi pane munhu akafamba achitaura kuti ini ndikudana nomukadzi yeye tikati ini vandakona kushamisikawo nazvo nokuti nhasi handizivo kuti vanhu kana kuti vaidana kana vadanana ndadaro inini nyaya yekutaura svika pazvonzi ndotoona meseji yaiswa mufoni mangu yototaura kuti mimi ndimi makaita se makataura inini kuno murume uyu kuti ndodane nevavo saka imi chindipai nhamba dzemukadzi yeye wacho akupai meseji kana mandipa nhamba idzodzo ndoita se ndochifona kuti nditaure ndimubvunze kuti kwenini ndopapi pandikamboti iwo ndodana nomunhu kati pandikakuona mudana ndikapi hapana kubuda ipapo zvikanzi toda takatamboongora nyaya kuti titsvage asi zvakandibata nokuti ini handikwanzi kuenda patenofu ende handine nemakuwa ndezviva muvanhu kana ndikava zvanenge ndaona ndiri nazvo zvandibata ine zvakandingwadza kuti ini ndonenedzwa ini ndichigara kumba kuti ndindazofamba njinzi ndabuda zita rangu mufoni kunzi ndindakapa uyu kuti aite kunzi vodanana akavhumbuka nazvo ndikasvika ini nohasha ndakaenda kutsvaga murume kumba kwake kwarugara ndamusvikira kuseni kwacho kasvika ndakamubvunza ndakati kwemini chii chikumboitika pano kuti asingazive nyaya dzavo ibva takandifanangudzwa nyaya dzake akamira soso ndakati ini ndikunzi ini ndakaya ndichikutaura ndozivana nemeri ndakasvika kwabvunza ndakati ndaikukuona ichete uchigara pandabva ndakataura nemi kana nyaya asi handikuzivi kuti unonzi handikatazivi ndakatanga kutozivana zvore ndakutaura nawo yangu iyo ndakatogumbuka ndikati ini ndida kuziva kuti papi pandikakutauraiwo kuti vhiziti anodana nemukadzi wangu bcause zvabuda mufoni make chitaunzi inini zita rangu chairo ndirabuda pamufoni kunzi babangoni ndivakaita se vakataura nawo saka ndozvi yakati sekuri mwatira basa vatakandistetera nhau dzake dzisataura tawo saka ndichimirai ndifone izvozvo ndifonere mukadzi wangu atori kumadzwa maino imba kwavo ndomufonere sho wakabva wafona vachifona mudzimai ndobva adaira ndobva anzi ko sekuru wakataura vai kuti mukudana pano mukudana naye vari panapa kubarwo wakabva wapinda pakaipa zvizvi zvokutafurana zvoratidza kuti vanhu vasiri kuita sekuwirirana zvadaro ini ndangoti simukei adzimai vabva vandifonera adzimai vacho ndopakafonera vakundishauta manje inini koma kundishautire asikanzi sekuri mumakuhwa stereo koma aina sekuzotaura kuma muda kundisisa musha wangu ndikati saka ini monditaura pafoni kuti inini ndini ndakataura nawe kuti mukudanana zvandisina bva ndakataura tikapedza po tangaita kungoshauta kuti orati sekundikumba uregere patapaipai handinako kutambira uregere because akanga atonditaura zvirire zvindirwadzi ndo maziri andiita nyaya yendashedzwa kumuti ndokasika munhu akazondishauta mudzimai mudzimai ndakazenge kushauta kuti muda kundisiyisa mushauta saka ini asina kuziva kuti vabate kuti zita rangu rizopindawo kuno muzukuru wangu kuti ndakanga rapinda richinzi idzinini ndakanga ndapinda pakuita sei handa kuchiziva kuti chikonzi changa chiri wanzi vaida zvataurana kutiswa Mozi, kungari zvataurika wakaenda kuno vati vakunga vasiri vega vomataura vaita vanga kutaura vati pana vamwe sekuru vakunga vari ndozvataura sekuru vacho vandikunzi vakanga varipo ndo vandikuda kuti vazoutinesawo kuti zvechokwadi ndakavadaidzai ndakavaratidza meseji ngatenderana zvinoenderana zapindura zvatawanafura vari kuchiwo vaitinotenga chingwa vasangana newe ndobva watakakubvunza kuti amaiwe pamusoro ako mumaziva here uya mukadzi uyu
Vatanoti achitenga madimikiro vakuweza kuti masi kuti mimi makaikodzeresa. Akaisiwa kuti kufuna mangu kuti mimi ndini makatara kuti kudana nama ya hombo zitoe zvakawa. Izvo ndazvino. Zvakutidishe izvo. Kwete. Andauda. Tipei mazuva akataudzana masana. Handina mazuva andakataura nawo. Ukangoona nechete kunotoparadza. Handisi kutoziva kana musi wacho wakutaura takasangana. Hausitozviziva. Hanzi uyepa hasitomboziva takasangana kana mazuva anzi hasitomboziva. Ngatinyarare. Andaganda kudzaya kuti uyu muzukuru wamwana watete. Handina kubva ndaita daka naye patime ipi iyoyo. Asi chinhu chandakarwadziwa ndechekuti ndipombe zvese zvasingazivi. Handimboona ende ndisingazivi kuti nyaya ichasvika pakuzosvika kuti kore isvike kuno kudare kwatava. Kuti ini akatondibvunza akatobvunza. Zvanachida ndaida kutsika pakutaura kwamuda kuti taurai naye matauro angaita muchimubvunza kuti watakusangana here pai musi uye tikataura pai pakati muchibvunza. Ndosaka ndakutaura nchiti nyaya inyaya yaitika pane nguva ende handisina tarisiro kuti tingazosvika paextend kuti ndosvika kuzogara panapa. Because ndatozotsvagwa ini ndatoona kuti ndatozoita zvokuzotsvagwa kuti munhu weuya kunopa nenyaya iyeyo yaita se yakwira makapa. Ndinoona kuti inini handigari patenofu ndogara kumba kwangu inini wese mwana zvoza ndogara kumba kwangu handingasvike kungoti ndinezere kusvika ndimunyepere zvinhu zvakaita se vatondibata uida akazokumbira uregere kuti sekuru sori zvenyu zvanga zviri nani. Hanzi handingambokunyepera pa ndigari patenofu pai ndingataure zvoshuwa inini ndinoti nekuda kwemari zvinotaura. Nekuda kwemari ipi? Chakamira. Inini ndikuti nekuda kwemari zvinoita sei? Zvinotaura. Saka kuti uyu akapuwa mari ino. Tataure zvakutaura. Zvinodaro. Zvinodaro. Kwemwe kuite isi anofanirwe kuti. Tora mukadzi awe akafora. Ndasikumbira regere. Uya kuno musikana. Ari muno. Ari kuka. Mukadzi watasaru. Uya akatizo. Mazuva ataura sekuru wangu. Pane pamupikisa here. Kuti wakazokuvafona kuti vatukirira. Kuti sekuru muda kuparadza musha wangu inini. Ndobva wazokumbira regere. Andizina musuandikambokundira regere kana nhamba dzawandidzidzive kana nyana wandina ende nyaya yacho handikuziva nyaya yacho handikuzviziva ndichozvomba. Autoiziva nyaya yacho. Nyaya yacho autoiziva. Maimbofana. Yaitinzwe. Kwamaimufana ndokwakafona hama dzinyango yodzivira kumba vachifonera mumwe kuti shama zvataita zviye zvindi zvataita zviye zvingasvipirire papi ambaimbofana tipeiwo kazita renyu rakazara zita renyu rakani Adresi. Island John. Taura zvamunoziva tinzwa. Taura zvamunoziva nyaya. Zvamunozivawo panyaya ikapa. Pamusoro. Tineni maziviro angu ndeyokuti. Sene minyunzani? Kuva mudiki. Kuva mudiki. Amai avataita namukando. Tiita namukando rurwo rwakapera. Saka havana kukwanisa kudzorera makando. Segurupu tibva tatsvaga vainoenda kumadziva maino pavanogara vari vaviri. Ana mai vave vaenda zvavakapindurana ikoko nokuti ava mai vakatendera mari vakatendere zvinhu zvamuzvandikasiya ngoko murume wangu. Saka mari handirenanandire mari ndechaenda
takubatisa izvini vanhu vaivatatuma vakabva vati aiwa maritinai hanje vakabva vauya navo vachibva vasvikira kumba ndiwo mapindiro anongaita panyaya vakasvikira kumba kwangu uye kana ndichimurumbono takarara kuseni kuyabva muka kuti ndiende mumba kwamurume wangu ndegara kuri kundiomera ndakaenda kwaasabhu vobva vatoenda kwaasabhu vaenda kwaasabhu kwakazobva nekwasabhu vakaenda kupolisi ndopakavazosangana nomurume wangu ini murume ndandisingatomuziva ndomusi wandikatanga kuzomuona ini ndakazoona vakudzoka vatu vasvika pamba pangu vanga vasinganatsika kuita kakumirana vaita kaukairana kairana uyu murume aitaura kuti iwe taura chokwadi inini ndiri kuda kuti mudzimai udzokere kumba kusvikira vachikaingana kaingana kusvikira ndikazwa pakokurara vakarara mbamai kuseni nyaya yakamuka futi iripo vachingoita kaukaingana kaingana ini zvimwe zvona vaiita hanzi uri kuhura asi ini kuti ndizive kuti vaihura noupe murume handina kuziva kusvikira mudzimai akazodaira nyaya yake kumurume wake adaira nyaya yake vachibva vatowirirana pamari murume akabva atotaura kuti ndakutobhadhara ndini mari nokuti nemudzimai wangu tatowirirana kusvikira vasongosununguka pangu vasati vasumuka pakukaingana paya nokuti vakazofonerana sei nababa ava baba vaini ndiri kuroti ndaitopengeza mwamuno vanga vandimumota yavo obva tonditama imbofana batendwa rikweri kwamba pena ini ndibva ndati havapo ndio pindura yataitenga ndavati havapo ava vakazokwidza handizivi kuti vaiendawo kupi nguva diki vabva vadzoka vabva vasvika futi pamba pangu nemota yavo vasvika nemota yavo isusu vanhu tainge tiri mumba neava vabva vatotanga kuda kuitana pakukweshirana kuda kurwisana ava neava vachida kakurwisana kudaro ava vakazobuda panzara ndibva ndabudawo panze ine ndibva ndati nhai baba tarirai baba yohanaka havapo saka kana mazoda ine ndinozotwara ndichiti kudii ava vaenziwo vatouya panopamba ava baba vakandidaira vakati maita basa yenyama imbofa ndaakuenda ava vakasara mambo vari tu ava vabva vavharira ava dho kuti vasabude panze ndiyo maziviro yangu amai makamira Mose pikisana namai vachinzi hapana chandinopikisa pamashogawo zvochokwadi panguva ndakasvika Vazofonerana navanhu inini ndozvataura aiwa akafona murume pandaitaura kuti akatuka handimakandibvunza mii kuti chakaita kuti uzoenda kumba kumurume wechii ndakati mazwi akanditaurira akatuka kunge akutuka mwana wake zvakava zvakandibata inini zvinova zvakandisimudza pandaindiri kuti ndizotsvaga murume ozi akatotaura kuti houya kuno iwewe ndo zvakandisimudza pandaindiri handakufonera namai foni yataishandisa ndeyama yavo nhamba dzanga dzitori mumunhu dzakadziteti ndiye akatofona mukadzi ini ndakazodairira achifona ndofunga vanga vari mamai vanopa ndikumisiro ipapo ndakazida ndakati kowairamba wani pese pandaikubvunza pai madzibaba kuti siyana nomukadzi wangu unogona kuchengeta mwana wangu here ingona kwata kugona kuchengeta mwana wangu handiti ingona kwasiya mukadzi wako ukaudotera nomukadzi wangu zviite sei ndio mashoko yandakatuka yayo handiti saka padaro ipapo foni yataishandisa ifoni yangu ifoni yemadzimai yangu ndio yakatofona ichitaura nomurume vanogona kundibatsira kuti asi zvakaitika ipapo pindurai zvekutaurwa izvi vagare basa mazozvitaura uyu hanzi foni yaishanda ipapo yanga iri foni yemadzimai ake aya ndo foni yaishandiswa kufona vachitaura namuzuru imi muchinzwawo vadzimai muripo vaingofonera ini ndaitawo zvangu basa iyo zveshuwa foni yanga iri yaamai yanga iri yaamai yakashandiswa ipapo ndo yavaishandisa mazwi aitaurira yanga iri ndinoona zozviteera ndaingoifamba famba amai makafonera muzi ndivavanhu vakafona nefoni yavo handina kumbomona nefoni yangu yanga
Waituka wachiti kudii. Vaitukirira uno. Nyaya dzavo inyika dzakatangira chaipo vanombo vabate. Avo vakangobva kumba kwavo vane hambenukiri dzavo dzanga vanadzo vatanga kutukirira uyo vachimushaudha akati iwewo kundituka Ndachirapa waine bhuku renyu. Baba vakaenderera mberi vachitukirira. Hauna kunzwa kuti vaiti kudii kutukirira kwacho? Inini handina kutozvibata. Baba avo ndivaituka uyu vasvika pakuuya zvataurwa naamai kufana. Auya uyu ndobva waita ngwanda kurwisana. Inini handiri mumba, avo vari mumba. Uye abva adzorwa naamai kufana. Iyo nyaya yacho yaitukirwa uyu. Kurada hamuna kuziva takutukirwei. Nyaya dzavo handinoziva. Hamuna kubvunzwa here murume kuti kona murume uri kutuka munhu uri kumutuka zvaita sei? Nyaya dzavo ndinozibata inini ipapo nemurume tangokwesherana enda ndiri kumba kwedu. Vaikwesherana chii? Inini murume akaenda kundisiya kumba kwedu imwe nyaya. Aiwa. Nomurume vaikwesherana chii? Murume aiti tidzokerane. Kuda kuti tidzokerane ndikataura kuita zviite kune munin'ina wangu ndiye garisana naye. Saka kutaura nakuti kuti mudzokerane. Ndipo here vaita kuti tubise mhuri. Nyaya dzavo ina ndikunyepa pamberi paMwari. Handidzizive kuti dzadzinyadzei kana kuti vakadenhana kusvika papo. Nyaya dzavo ndasingadzizive foni yangu ndiyoyi. Ende foni yababa wangu yandoshandisa foni. Alright. Asi wanzwa here? Ndinobvira ndafonera. Asi wanzwa here mataurirwo anga aitwa naamai avo? Wanzwa here? Wakangoona kuti panga zvaitika izvi zvataura namai avo iwe ungori? Ini ndandiripo. Wanga uripo? Saka iwe utadza kuziva kuti vari kupopuridzana nawe ipi amai vachitaura zvakutaura? Nyaya yani nguva refu. Munhu ukada kutaura zvinhu zvakaitika kudhara unogona kutaura uchiwedzera kana kutapudza. Nyaya yani nguva refu. Handichatomboziva kuti yamwedzi mingani. Yekutukanidzana kwakaita vanhu vavabvunza aiva vanhu pamanzwa vachitotaura kuti ina handichanyatsozviva. Kana vataura kuti handichanyatsozviva. Aiwa ka. Zvandaifunga pamusoro last court takaona mamwe mapointi anenge anobatika. Mukadzi takamubvunza apomiwa mhosva yekunzi takatakurwa nemotokari tikaenda kunosiyiwa kumba, amai ava vakaramba. Mwoza akazopupura kuti ai handina kuvatakura njienda kuvasiya kumba asi ndakavatakura vachibva kuchechi. Handiti amai ava vachitanga kumira pavakati uyu murume uyu handitombomuziva handina kana nyaya naye kana kuti asi vakatadza sei kupupura kuti uyu akatitakura tichibva kuchechi. Zvinoreva kuti zvese zvamuri kutaura hapana chinokutsadara. Ikati chiri kutaura sei point 1 yekutakurwa namudzi muchibva kuchechi musina kuipupura mudare makabva mamurambira futi zvokuti handitotaura naye mukapeja. Asi uyu akapupura kuti ndakakutakura. Nokuti munoda zvazvinoita pese pamunomitaura pese apo tinge tichibata tinomamuzive manje kuti totobata mapoints. Sei musina kupupura kuti mudzi akati nokuti pataitaura nyaya yekuziva imi munokuziva kwamaifunga kuti ndikataura ikoko ndibva ndabatwa nemhosva. Hamuna kuziva kuti kubata nemhosva nokuti kuziva munhu kana ukasangana naye parodhi tikakubvunza kuti munhu unomuziva here naye mapupiro ndomuziva tikasangana naye parodhi hautauri unotaura au ndomuziva uyu tikasangana naye parodhi ndokumuziva kwaunomuita. But imi makatotanga kutaura handimuzive handitombomuziva handimuzive asi noti kubvunza apo muri kana nyaya chandiziva. Hamuizive murume nyaya yepopotedzana nemunhu zvokuzivana namai mukofana. Zvekupopotana ndaramba here asi ndatini zvaita. Tabvunza kuti vaipopotana chii dzadziri nyaya dzei. Vaitukana vanhu ava ndikati nyaya handina kudziva. Ini ndaikwesherana nomurume uyu ndandisingawira nomurume ndaigara mukwedu yaigara kumba kwake. Saka murume aiti tidzoke isu pataenda kupolisi ndanzi idzokerana ndikati ndandigara nomunin'ina wangu. Saka izvozvo ndozvaizoita kuti uyu apopotedzane nomu. Nyaya dzavo ndasingazotya po twatukanidzane zvakatangira vakanzi ndikunyepa. Izvozvi ndabva kuno kudaro ndakabva musi wa2 musi wa4 ndakutokumbirawo pamwe ndamhanya. Musi wa4 murume akatanga kundisira mameseji yekuti dai wabvuma ndinogona kupa sekretari woverenga mameseji. Dai kuri kunzi murume uyu ane umbonazvo aingoti inini ndakabata mameseji foni ifoni yemukadzi wangu pameseji yeushu kana ndakabata call foni yangu aitomboibata call yeushu. Chakanga achiti dai wabvuma chiwo dai wabvuma nyaya ndaida kupa $200 ndogona nyaya pataenda kudare pai dai wabvuma ndaida kupa $200 yekuti yono uratika ndinobvuma senyaya ndisingazivi.
kusepesa kusepesa vatikubvunza kuti nyaya iri kukweshana apa aiwa nyaya iri mufoni ngamameseji akazoitika ndabva muno mudare makazoziva kuti ndiri kunze ndiri kuhura hurumende obva kuti wadii kubvuma nyaya handiendi 8 months nedzinoshinaini ndinodzokera ku handina kwandoende handidi ko handipandiya rinondisiyorodza kuti handide ndinorapa ndichinyengerera ndinokwana pandisingadiwe here pamusoro tichiti paipai makapomerwa mai kunzi makatakurwa motikari yasvika pamba ndobva magerebwa ndobva matsvodiwa aiwa kandi ndichiri kutaura ndobva matsvodiwa imimi ndobva mabheja kuti handina kutakurwa nomota yamwe moze ndobva ati ndikakutakurai saka hamuna kutsvodiwa here asi mota makatakurwa asi mota yakakutakurai paive pakataurwa nyambi aiwa pindurai mota ikakutakurai pasoi zvokutsvodiwa ndozvomumwe musi zvamakutaro zvokuti hanzi ndaibva kumusika bhandatakurwa bhandanzi ndipe kisi pakaita nyaya tu yekuti ndaibva kumusika ikubva kumasoi imwe ikubva kumasoi ndikatosiyirwa pamashops pamatika ndanditori nemununa wangu nevanamuchisiwa nani nai anga ana sekuru wake naiye wamukati hamuzive uye hamuzive inini kuziva munhu kuziva kunoona naiti kuziva kutaura nyaya nemunhu ndokwamukuru ndozvamakataura nokuti nyaya iyo musiwo uyega kana murume kutoisa meseji kumba kwedu kuti ndakuitira mwana wenyu dare kana kutotuma munhu vabereki vangu vakangoyawo nenyaya yangu inini nyaya yeku itikazoiona munhu anobvira atumira kana shoko ndasikatoziva ndonyaya iyi ndonyaya yacho ndasingatozova ndonyaya iri tati ndiye munhu uyu akakuta songo kumasowo aramba munodai kudii ndiye yakatakura wakuziva vanhu inini pakutaura kwamaita inini handina kuziva kuti kutakura kungotakurwa kuti hameno imwe nyaya nokuti nyaya ndingatoburiswa panze sokunge ndakabata tambotaura tataura naye musikana ndifunga manzwa tichitaura naye apa tachedza mawitness akagara pa 2 uyu witness ataura zvaataurawo uyu witness azotaura mama apo akataura zvaataurawo asi musikana akuramba akaoma achitaura kuti handiri murume handimuzive ndomatauriro ari kuita asi isi tinomaonerei kutaona kuti hapane nyaya apa nokuti musikana akatanga kumbotanga achiramba kuti haatombomuziva uyu nhasi akupupura futi akutaura kuti akanditakura nemotikari ndaifungidza nekubvunza kwamaita pamwe pane zvimwewo zvamaibvunza nokuti mamba ndiburitsa panze saka tikuona sekuti musikana uitsotsi uyu semaonera ndikuita inini nyaya dziri kubatanidzwa dziri mbiri nokuti pakabvunzwa pakabvunzwa nyaya yekuti kumutakura nemotikari kubva ku10 vane dzungu sematauro avaita vane chitsaka kuenda kumba kwete yekutaura yekubva kumasowe haina kupera mamubvunza yekubva kumasowe yekumasowe haana kubvunzwa ndiyakabvunza nyaya yekutakura chitsako pakanzi ndakatakura chitsako kisana nevanhu kwekumasowe yekumasowe hamuna uri kuiziva yekuti watakura ndinda zvitaura kuti kwawatakura wani kwazowatakura futika chechi2 handina kuwatakura kaviri watakura kamwe chete ndakatakura kamwe chete wachibva kumasowe iwo pawaitakura vanhu vaunoziva kwata wasingazivi waiwaziva watonyatsowaziva ndii zvino ukazonzwa kuti akakuramba kuti hakuzivi taura kakuti ndakakuramba kuti handikuzivi ndairambira pakunzi ndakakisa murume ndatakurwa ndine aiwa uchingopinda patika kuti unovaziva here vanhu vakagara nyaya yacho ndasingazondei aiwa tati tikakubvunza iwe tikakubvunza mubvunzo unofanira kupindura zvawabvunzwa handitika takakubvunza tikakuti vanhu vakagara apa unovaziva here chete kuzatikabvunza pamwe pacho pawaitarisira ndopapi pamwe pawaitarisira ndopapi kuziva kwawaitarisira saka ndokuziva kwawaitarisira kuti tikatikusanangurire zvatinoita patokuburisa panze pani tikakuti kuda panze handitika tosara tichitaura nevaripo wotipa zvavanoziva ivo
tozoshedza iwe utipowo zvaunoziva isi tochiona sevatongi manje tosanganisa vantu vazivisa saka isi takatosanganisa manje patika kuti ava unovaziva here ukati handivazivi nhasi taakufamba wakuti uyu unovaziva vakatombokutakura saka toti kudii nhasi toti kudii pakuziva chete toti kudii inini kuziva munhu achingofamba kakusi ndokuziva munhu kuziva munhu achingofamba akusi kuziva munhu ndikuonawo munhu mini vakuonekana ndikazokuonekana mati mabvunza mawitness akataura zvaataura kuti ndokutanga yati witness yataura nawe kuti akatoita zvokusangana neuyu parodi uyu ndo paatanga kubvunza uyu kuti pane nhau yandikunzwa yamutaura inini achibvunza uyu uyu ndo paatokadzikawo nazvo ndobva azinga akuzofonewa futi nomudzimai wacho akutaura nouyu asi mudzimai wacho aramba akati ndabva ndataura naye papo mafoni acho anofona vanenge achitaura ari kupinda mumafoni vabereka nyaya dziri pashuru sabati katsika ndofoni inoshandisa uyu nolaindira wakamutengera waiti vanotonga varume vakawanda asi munotonga kumba kwake ndati tonga kumba kwenyu ndoraini wakamutengera laina ndakamutengera akazorisiya mukafoni ndofunga musacho saka iri ndoraitaura laini ndoraigara navo randakamuti nini siya riri kupi nhamba dzako dzolaini ndinadzo mufoni nhamba dzacho dzolaini ndakushandisa ndinyorewo nhamba dzefoni zvichireva kuti mukadzi ari kuramba kuti Dzechikomba andichiziva yakuramba chikumbiro chakati chikumbira ndechekuti nhamba dzimwe ndinadzo sokutora kwamaita ndada kuti muone kuti hamuniri nhamba idzodzo handichasenza sekudaro kozi kamanga maita ndopandakuita pasiyana nyora nhamba dzacho iwewo kunziwo unotaura musika unotaura naye pafoni hauna musi wakataura naye nyoresa nhamba dzake 078 99 29 37 4 iwe nyoresa dzako 073 22 71 03 iyi ndofoni yari kushandisa uchamboisiya kana kwazvinwa ineni asi ndakuidzima uchiona ndizobatidza memori yanyu kana ndati ndichamboitora ndaitora ndosaka kana ndati ndaitora ndaiti ndinoida taura sakushande next kwati musi 1 musi wa 30 kuenda kuindependence nhasi todzoka musi wechitatu right munoenda kueconet naika muenda kueconet motora nhamba dzouyu zvese moita zvinhu zvipi izvo zvimowana information iyo mazvinzwisisa foni iyi haina kwaichaenda mondiochidza ndizoitakura ndiende nayo tosangana musi wa 30 regai ndimbokuudzai tinogona kurarama 20 years panyika tarama 20 years but zuva romuridzi harege kudarika kana rasvika vanoba vakawanda vanopomba vakawanda mese munopomba munoroya imi asi kunonoka chitekita sei kana uyu mhozi nyama ndebvuwa chiri chokwadi kuti ari kupomba tinozvibata isusu zvinzwa imi maamai imimi uyo akagara apa ndiani wenyu mukuwasha wenyu ini ndombokuudzai mavinga kudare kudii ndati manyanya muri muno chokuita here panyaya iyi maikunge musingafaniri kuuya iri mudare
but toda kukudzai next time musaite so next time. Zvazvinoita munokonzera chaos pakurarama, muri kukonzera chihure chiri kunyanya kuno uyu nyangwe anga asingaite, nyangwe anga achidi but muri kupaza mushoyo wanu. You don't want nonsense munyika muno. Munofana kuona zvinotaurwa, amufana kuuya kunzwa nyaya dzechikomba. Kanda yakakutukanai maifana kuzoisa dare rimwe zuva, nhasi atichatoitonga yo next court. Musaise musi wa 30. Pamusoro zvazvikanda nyaya zvekutanga kutopiwa da. Kuti chainonotsa nyaya yacho. Zvikabisa musi wacho kuti waida kutokomba chikomba ndayakutanga kutopinda. Asi ndakatanga kukwira dare. Aiwa mai, nzwai. Yakakusha kuno. Totodzisepa kuno kuti totanga neipi. Ani mazve. Ategona kuti atanga aramba munhu uyu achidamba nechikomba chake. Tozvitonga sei? Ndivambira zvikaita ndasi. Vakakwira dare vachiti kuti yamaya. Uyu akaramba munhu. Saka ndoya vavikaira. Koya vari kuti kutukwa ndiye ndikubvunza. Paita nyaya yekutukwa ndiye vataura. Aiwa iyoyi. Vavinga. But saka ndiri kuti ivo vaimani. Zvazvinoita. Pamaita kubereka kwamakaita kukura. Bvudzi renyu ratidza kuti muri kudhaya. Asi ratidza kuti rinenge richisarudzana. Muri kunzwa zvandiri kutaura. Rinenge richisarudzana kufamba kwenguva. Itai mushe kuvana. Izvo zvinokonzera chaos. Hamusi kugadzira misha yevana. Kana mushuya kura kuti munoti chikomba ngachiuye tiwane shuga tije. Kana pasina shuga hamusina basa nemunhu asina shuga. Muri shut up wemunhu hamufana kuye mudare mamudzirwo. Handimboda nonsense. Nyaya dzechikomba hamuna nidi yekuuya semunhu, munofanira kuziva kuti nokuda kuti otherwise munofanira kuziva kuti vana vangani no. Ukama hwakapera here. Haasi ambuya vakera. Sei amai yako achiuya kuziteera nyaya dzechikomba. But havaifana kuuya kana kuuya kurambana kwako havaifana kuuya. Uye uchiziva kuti pano nyaya dzechikomba. Maifana kusepa munobva unhu. Asi unoda kutaura iwe. Unoda kutaura chii pamusoro iwe. No, ndozvo nyangwe aituka amai vako. Maifana kunge makati zvazoya nokuda kuti makwira nyaya yechikomba. Handidi nonsense. Dismiss next case. Pamusoro itanga mutemo. Ndine zvandinoda kutaura. Marumwe zuro ndichibva kudare. Ndakamboisa munongedzo ndizvo. Wokuti pamakorokoteni vane maitiro mamwe asina kujeka mushemushe. Sei ndiri kudaro? Izvozvi so panyaya iyoyi yakadaidzirwa mumwe munhu. Nyaya iyi. Handisira kuti uendere mberi. Wati pamakurukota angu pano umwe ari kutengwa kana kuti akuita ndozvakureva kani? Ndinotenda. Right. Panga vachitonga ndandizvo. Hamusi. Zvandasvika kutaurwa zvinzwa. Zvafanana nezvavatonga. Pindura. Zvafanana here? Zvafanana? Hazvina kuenzana. Chikondo saka ndi presiding officer. Ndinorevwa basa rangu. Asi wanzwa zvandataura? ndazvinzwa zvakanaka. Uchataura ndakapedza. Handisi nokuti dare rese kana rikatika zvakaipa kana vese avakanganisa anenge auraya dare ndini. Ndosaka ndipo ndatofona ini ndiri kumba kuti no nyaya ifana kuita bhozi ndine musakani yakati wandi. Izvi ndandine mwe musakani bhozi tine program inoteereza yakati kure. Saka ndiri kokuudza ndichiti kana dai kuna akapuwa mari kana dai kuna akatengwa akadii but kana ndapanapa izuda pandiri. Wanzwa zvandataura? Chete ndongotonga nyaya. Chandaramba ndechekuti handiri kuona ambuya kana ani vanouya kuzonzwa nyaya dzemwana dzechikomba. Munodevelopa chihure munyika.